Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadii? Makadiiko? Zvaita sei? Koma ingei isitira kuziva kuti kana musingagare pasi maingei pano ende maunzwa nani Saka mabva kupi apa? Eh. Kuisa munhu anise anogara pasi anogara Totobvunza iwewe kuti uri kudei ndiwauya pano. Aa, tati mumusha muno ndiwe wauya waingei? Ndati mumusha muno ndiwe wauya waingei? Ndokandauya. Eh, kana ndati ndinoda kunogara ipapo. Ipapo. Ah. Taurai nyaya yenyu muri kudei kwandiri? Aiwa, iwe ndiwe wototaura nyaya yako uri kudei muno? Ini ndiri kudei? Eh. Eh, ndakati gara ipapo. Aa, wauya muno uri kudei? Oh, ah, takunzwisisana manje. Oh, wakanzi gara ipapo. Wakanzi gara ipapo nani? Nani mwawei, usade unditapa ndidi mheno. Iwe ndiwani? Ndakapedzera neko. Ndiwani? Gara ipapo. Nani? Ndakanzi gara, inini ndakapondo, ndakanzi gara ipapo. Oh. Ah, wazotaura zvakanaka manje. Muti tigare ndigare pasi kuti chii? Ndiri musungwa here? Ndiri murume mukuru, mukadzi wangu handigari pasi, handigariswa pasi nini. Unondigarisa pasi chii? Ndiri murume mukuru. Waruona asi murume mukuru ndiani? Ah, mheno mai makagara pasi, varume vogara pasi, ndogara pasi, ndogara pasi. Varume vanoramba vamuda. Andigari pasi, kugara pasi kudii? Wakafundwa nani? Mukadzi wangu. Mheno Amheno, akuna. amheno. Ah, saka una hunhu. Hazvichazivi zvekuita kai. Ah. Ndiye akakuponda. Amheno. O akakuponda hausi womuziva. Saka Saka wangopira zvisina basa. akakuponda haasi kumuziva. Asi wakapondwa. Chaunoziva ndechekuti wakapondwa. Akakuponda haumuzivi. Iwe hauzivi zita rako. Pawakagadzikwa haupazivi. Ah, ndinorapa here? As a fighting. Eh. Rapai. Ndakutokubatsirai nekukudzirai kuna vakuru. Wakafa. Zvacho ndakashanda. Ndikafudza mombe. Ndakafudza mombe. Saka. Kana wakafudza mombe dzake dzadambudziko. Ndakafudza mombe dzangu. Ndinoona. Ndikude mwana. Ndikude mukadzi. Vanani ava? Adhandipasa mukadzi. Adhara. Vari vanani? Takumudzi. Vakumudzi kumudzi mudzi. Pamutoko. Pamutoko kuti. Ndinzi vari pamutoko. Ndodhi. Ndodhi. Muna banda. Ndokutete. Dzidzi. Ndeuko wakapiwa mukadzi. Iwe wainzani? Chigara kapazisa unotaurira. Kutaura. Ah, kuti muchitsinga. Unotaura navo. Musandidzinga. Aiwa, hatikudzinga, ndiyo munhu watotoda iwe. Hatidzingi, aiwa, haudzingwi. Mukadzi mukadzi wako udzinga. Usina kuita nyaya. Kuda kutidzinga. Ainzani Antonio? Ainzani se? Kuda kutidzinga. Aiwa, ukadzingwa ka, nyaya yako inozotaurika sei wadzingwa? Ende vanotaura nani? Tokuendesa kupi tichikudzinga iwe? Musandidzinga. Tokudzinga tichiendesa kupi? Iwe uri mukadzi. Vaunzwa nyaya chete. Torambanisa vanhu here vari muno? Ah, nhai, vanhu vari muno ndingavarambanisa. Iwe gara pasi titaure. Taurai ndakamira. Aiwa, kanisaure. Nyaya dzinotaurwa vanhu vakagara pasi. Kunzwisisana. Iwe uchitaura, tichitaura. Tese tichitaura. Tonzwanana. Muda kutidzinga. Kuenda kupi? Tine ukama newe, tokudzinga pakudii? No, kamene. Hatina ukama newe, tokudzinga. Simatisawira. Ukama zviro. Samatisawira kuda kutidzinga. Simatisawira. Simatisawira. Kuda kutidzinga imi. Sitidzinga antu. Ndikudzivani. Vandiziva. Kukudzira. Ndizvo zvinokutoudzinga zvisho. Manje Iwe ninde ndichatokudzinga. ndiende kuponi. Ende ndichatokudzinga ende uchanyatsozvi. Ndiende kuponi manje. Ndafera mahara. Amen. Apa uchadzingwa nekuti uri kuramba kuda kutaura. Taura chiyani chanyankura. Ndifuna yankura chiyani chamuda kumva chankura. Ichocho chienda kutaura. Ndiwani kumushande kupi, zvauri kuda zvii, hama dzako dzinowanikwa kupi, wotaura, woripwa nei, woripwa Endai kabvunze nawo. vapi? Ivo vantu. Hatina vatine. Adhara ini Wazogara wani. ndakara panyumba pavo. Ndakara panyumba pavo ndichifudza mombe. Adabwera namangwana dandimenya. Adhara. Wakapusa wakafa sei nemishonga yevana. Dandimenya. Anga ari mfiti kakumfiti. Wakapusa. Mfiti mbaura yavantu. Wakapusa. Ndosaka wakafa nekuti wakapusa. Mfiti mbaura yavantu. Ah, ah. Kusvika nguwaya. Ndini. Nguwai. Papi. Hakuna izvo. Ndobhadhara iri basa. Saka sahwira, iwe uri kudei? Uri kuda kuitirwa iwe. Ah, sekuru Shumba, tarisai munhu uyu. Ndinoda kuti tarisai munhu uyu. Yes, hanzvadzi, mushe, right? Mushe, wabva kupi hanzvadzi? Mufausi. Oh, ndinyarai, ndizvo. Alright, ndabva ndakuziva. Alright, wauya nani? Wauya wega? Koinda kufamba wega nyarai, zvaoma, handiti ka? Aiwa, pakanaka. Wauya kudare rasekuru Shumba. Kwazisa sekuru Shumba. Kuti kwaziwai. Inini hanzvadzi. Vana makombo. Vanhu vanobva vakati hako. Wakambosika mukati mekudzamaka. Nzvimbo dzasekuru, pane zvamunoziva munoti hongu, pane zvamusingazivi munoti kwete, asi nguva nemukana muchaupiwa wekubvunzawo nekuitwa zvitemo nezvimwe zvamunenge musina kunzwisisa mukati mematare mukabvunza. Izvozvo munoti hongu nekwete. Vanhu makambopindawo here munzvimbo dzematare, angava matare Apa ndoti mutitaurisei nekuti mvura yaku kana kumapostori ese matare, nekuti kuchaurwa nezveupenyu? Mukusika kwangu mukati mematare mberi, wakambozvinzwawo here kuti mune mhepo isingadi chakanaka isingadi kuti upone kana kurarama? Wakambozvinzwawo here kuti mukati meupenyu hwako haugoni kuvaka musha wekuti unochembera uyu? Wakambozvinzwawo here kuti iwe une murume wawakapihwa asiri murume waunoona pachena kudai? Wakambozvinzwa here kuti vabereki vako iwewe vane kukushandisa kwavanoita vakuona? Asi vabereki Mubereki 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 chero wakava bamukuru chero wakava babamini chero wakava mainini chero wakava maiguru mubereki mubereki kwaunoenda neupenyu ndopasina uri kutenderera iwe ngenyi uchirara uchirota nemurume haufe wakatorwa nemurume kuti unochengeta naye mumba ndiri kuona uchiti wapinda apa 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 ngei varume wawasangana navo iwe wawandisa iwe ii kuita tsama rakadai revarume mwana kuita tsama tsama izvi tinogona kutaura naye tiri pano kudai tichiti munhu kwai nekuti akapfeka rokwe refu ah, aiwa aiwa Radzudzu. aiwa mwana anofambisa maningi pachidi munhu uripfambi zvakutaura uripfambi inopinda machirika vanhu Nyambaro. Asi uripfambi Uri pambi iwe. Zvitsama zvevarume wandiri kutaura zvinoreva izvi. Zvitsama zvevarume wandataura zvawadaira zvinoreva izvi. Ichokwadi. Chokwadi chamukutaura sekuru. Zvidhara zvawanda. Bvura vanhu. Kana ndikada kumuvhundunyura ipapa kuti zvidhara zvingani zvinogona kuwandisa kupfuura vanhu. Zvidhara zvawandisa. Unotambudzwa nekuti une murume wechikwambo wogotambudzwa kuti pachako cheko haugutsikani pachako haugutsikani iwe Pamwe ndiri kutaura nemabhodo ka. Hanzi kugutsikana Pamwe ndiri kubhodo ka. chete hazvigoni. Kana mumwe mutemo wamunawo kana zvimwe zvamusingazonzwisisa pamatsananguro akaita Ah, Chigo asati abvunza Shumba mutsanangurire mapindiro mapindire aaita munhu zvichida anogona kuzongobatanidza mibvunzo yake. Muchipinda muno mamakapfekwa pane mhepo yakaitaura kuti inini Ndakauraiwa. Ndauraiwa mauya kuzondidzinga muno. Saka ini ndiri kutaura ndakamira. Handisi kugara pasi. Iye zvino agara henyu pasi asi nguva iyoyo mhepo iyoyo yanga ichida kugara pasi. Saka ndakati asi tadii? Chagara hako tobva yazokusunungurai kusvika mazogara pasi. Mava inini. Tanga kutaura nemi asi pekutanga mauya musiri inini. Ndibvunze mapfekana papi kana kuti pakupinda kana kuti masvika kana kuti maaipa kana kusiya. Hanzi ndakafudza mombe kana ndakashandiswa kumusha kwenyu ndakaurayiwa. Kubva kuMozambique. Ndokuzopiwa ipapa paagera kunge mudzimai wake. Kadzi. Saka pawanga uchigara pasi paya ndopawazobvunzwa kunzi waingei wanga uchibvunzwa mhepo ndobva wazopindura uri iwe uchiti Ndainga kuzobatsirwa ndopachinja nyaya ipapo. Ipapo ndopazvatanga kunyuka kusiyana mhepo iyo yaenda ichiti ndimi andidaidza ndikudii. Saka zvemhepo iyo unozviziva here? Ndiani? Inini handigoni. kunyatsopabatsanura. Eh, taura zvaunoziva. Asi ndakambofamba upenyu hwonetsa. Nanhasi unonetsa. Eh, Handichina sekuru. Nanhasi uri kunetsa. Nanhasi uri kunetsa sekuru. Ndakafamba nasekuru vanobereka mai, ndopazvakatsanangurwa zvikanzi muzukuru wenyu azomanifesta mhepo yataura kuti ndine ngozi. Sekuru vakati ehe, vana vemukoma wasekuru vanobereka mai, vana vavo vakatomboenda futi kuna sekuru vamwe chete ivovo vachitaura kuti baba avo. Saka kuti sekuru vachizodaira manje mazita nezvakanyatsoitika, vakati handigoni kunyatsopapatsanura nekuti handinyatsodi, nekuti mukoma wavo wacho ainzi akamboga anzi kwaMutoko here? Ndikoko. Akamboita mombe. Ndokwataurwa. Kuti vachizopatsanura kuti akazomboita mombe akaita mushandi wakauraya here? Antonio. Amen. Asi vana vemukoma wavo hanzi vakatombouya kuna baba munini vana vasekuru vanobereka mai vangu vachitaura neimwe chete iyo. Saka kuti vanhu Asi izvi zvine mupaso muviri. Ngozi neshavi rechihure zvine zviri. Hongu. Sishavi imwe chete iyo. Saka Yekuti machihure neuya akuti ndakagara pauri zvinhu zviri. Saka sekuru vakadini? Vakadaira mai vanobereka mai vangu. Ndakambozvinzwa. Saka vafamba neni sekuru. Saka inini kuti zvidairawo panyama kuti handizvigoni, asi zvakambo vanobvuma kuti zvakambodini, zvakambotsanangurwa kuti mwana uyu anosarirwa nengozi. Ehe, ndizvozvo zvino muno zvongo ndizvozvo. Ndosaka takutirega tikutangire kumavambo pawapinda muno, kuti uchingopinda apa wapinda wakatopfekwa nemhepo. Mhepo yacho ndokutotanga kutaura zvauri kutsanangura iwewe. Aiwa, ndakambozvinzwa. Handiti? Ende mhepo yacho iri kuti iwewe ndiwe mukadzi wayo iwewe. Handiti? Ehe, sekutaura kwokuita changamire iyo tomboisa parutivi, toenda pane yechipiri, nekuti vati vane mupatso chi muviri, wengozi newechihure. Wechihure wakamboudzwa hanzi zvazvichii? Kutaura kwezvinoitwa, zvakanzi ndine mweya ushavi. Saka wakapindirwa kutanga muchihure, zvatoti kuti ava ndakaita ndo zvandakaita ndichise ndofanira kunge ndiri hure remubhawa rinosemesa riyani, ndichidana nevarume vanhu, ndichiputsa dzimba dzevanhu, ndichichema nemapanga, ndichirwara, ndichimuka, ndichiita zvese, vozondiuraya. Handipinde mumba. Chokwadi. Handitika Ai, agamuchira chakanaka, nyaya yake iri pachena, haana kupokana. Ngaasandisevese, vanodzosemesa, andisukewo. Oh, ah, iyi humba inofara. Ndisukewo, aiwa. Ayaoneka. Wasuka, ndisuke, ati semesa. Chokwadi sekuru, chokwadi chovatanga. Ini handiregeri kutaura kuti ndandisemesa. Ndatozvitaura kuti unondisemesa. Aiwa, chokwadi. Ende unondisemesa, ndoramba ndichidzoka. Ii, unoramba mungana hauidzokera. Handikurudziri zvinhu zvakadai. Chokwadi. Kana wauya pano uchabatsirikana, uye zvekubatsirikana kwako ndoda kuti uve nenzira, nzira ichakubatsira pano. Tichadzosera zvinhu zvakaiswa kumwedzi wako iwe wokumamba zvaiwe, uye zvonewe pachako utori nedambudziko pachako risinei nemhepo pachako unozvitsikamisa kutenda newe. Kuwanda ndasinayo, asi pachako pane dambudziko, asi tombobvisa mhepo idzi, bvisa pachako ndakaikana zvichema. Ane mibvunzo here kana zvichemo zvamuinazvo? Mibvunzo ndinawo yekuti pane kune kutaura kwekunzi ndine nyora here Ndizvozvibvunza. Ndine chandinobuda akavanzira so zvakaita zvakaita apa pangu apa handisi pane bhonzo nezvechinoita saka chinobuda but dzimwe nguva chinofenga kare zvichibuda chandodzika kuda unoona pasina chinhu. Chinobuda pai pasikarudzi. Nechepamusoro. Muno hanzvadzi, mira mira, rineri ndo rinonzi dare. Wauya kuti uzobatsirwa, ndo muna chiremba, handiti? Ukachivanza iwewe ka, hauna kuvanzira changamire, wazvivanzira iwewe. Zvese zvinosara munhu. Chinobuda apa sekuru, apa apa chonyangarika. Chinhu rudzii chinobuda chichinyangarika? Chinhu rudzii chinobuda apa? Handizive sekuru kuti chinonzi chii, nekuti kwandakatomboenda vakatadza kuchikurudzira, vakatadza kuchikurudzira. Hatingatadze kukurudzira, ende tinokurudzira seni, ndinokurudzira ini, ndokurudzira ini, ndotokurudzira kuti zvinhu zvawakutaura izvozvo, unenge uine zvinhu zvako zvaunokuda zvine maringe nezvauri zvaona, ndokufumura pakazvaa. Ndifumurei sekuru, mundirapi, ndazvipereka kwamuri. Handii. Oh. Chii chinomera? Chiripo pane izvozvo mungasanzodzi. Vhura, handii, vhura. Ah, mune homa. Wati chiripo izvi? Chiripo apa. Chiripo. Rapwa. Nekuti dzimwe nguva chinonyangarika ukachanzoziona pasina. Aa, rapwa upore. Ndotenda sekuru. Basi andikuudza, rapwa upore, zvandikutaura zvakataura zvakanaka. Vange kuchitaura hakuna basa, asi kurapwa ndokune basa. Ndokuombe. Kuraswa ndokuombe, kuchitsanangura Izvozvo hasina sekuru, basa. maita basa. Chaanenge yakareba chichibuda? Kubva 2017. Mazuva ayo. Chikabuda chinorwadza, chinoita Hachirwadzi. Hachivave. Asi unongochizwa kuti izvi chaona. Rapwa iwe. Chinoti Ndikamupa mishonga iyi akadya, yandikumuda kumupa. Mama ndiroora. Hanzi mama ndiroora. Andiroora. Ndakasina ndiroora. Warohwa. Baba vamuroora akatanga. Varamba. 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 Ndoroora vanhu. Ndovana ndovana ndovaka yangu sekuru. Asi apa ndogonogara mukadzi iwe, ndomutimba. Hanzi chino Anendiroora. Andachandataura. Vachindirovere. Ah, ndowawo. Aiwa. Mukadzi anongoroora. Matare avo vakadzi. Ah, unenge mukadzi wavo, pavada kurova vanorova. Aiwa. Ndikuzoda kumborova munhu orova. Aiwa, vanhu matare avo. Ndiri kuseka, toseka, handisi kuseka, ndomborova. Ndavatimba. Chimwe chinhu chandaida kuti handisonda kumhanya. Bvunza. Aiwa, tati yanguva yako yemubvunzo. Inguva yako. Right. Ndakambonzi imwe nzvimbo zvanzi ndine muchembera pandiri. Ndosaka zvinotorwa kuna unyandu. Anozviona zvikanzi nechi Unoenda zviruwa. Asi zvinhu zvo Nemuchembere ari pauri, muchembere anofanira kudii? Kugadzirwa. Chihure chaunacho, haunawo hanzi ndereka. Saka kana mudzimu usina kugadzirwa zvinhu izvo zvicharamba zvidi zvichikunetsa. Ndereka ipi kuionesa rambe yako iyo? Ndereka ipi? Amen, hanzi chihure nehure iwo indereka. Ndikatoenda Iwe une kumusha zita rambe yako? Handina. Naro? Handina ini. Saka usina zvekubva. Mbuya wako vakanga vachizvara vana vakazvara nemwana wenyu. Idare guru kadzindikwa. Vakazvara nemurume mumwe. Vachienda apa, vachibva apa, vachienda apa, vachienda. Vaita nezvembuya wako. Isusu tichivaona panyama ndimbuya kwavo. Kwavo, kwavo. Kana ini ndikwavo futi. Vakarova nemurume wani, akachembedzwa nemurume wani. Ndizvozvo. Asi wabva kupa zita. Asi Handina zita. Asi pandakaenda kumusha chinonzi baba munini. Ndakatosvitsa munhu ndibatsira. Ah, vakati ah isusu hatisi zvemidzimu titakunamata. Midzimu iri papi? Panapa. Saka zvichazokunetsa Nayo mudzimu iri papi? kuomberera. Ameno vaiona usoro saka ndaikona kuona kunosiyana. Saka ndafara. Ende iwe unotofarawo. Ah, wakatonya ah, wakasununguka. Kufara sei? Wakasununguka muzukuru. Uchanditukisa nasekuru. Eh, ah. Ndine muchipedzerana zvenyu asi. Uchatukisa nasekuru. Sekuru, maoma mate mukanwa. Ati tu. Eh. Eh, unosemesa. Eh, Ende havasi venyu. Vataura izvozvo kuti unosemesa. Ndakanzi ndinokuzwa uri hure rembauro. Eh. Eh. Ainyepa. Hanzi ainyepe. Andienda kubhawe. Eh. Hanzi, Usanyepere vanhu, taurira vanhu. Handiendi. Dzapinda kudzawanda. Zvapera. Saka varume ava unosangana navo kupi nai? Dzapinda kudzawanda. Muroad. Muroad. Zvoti pawanga uchitova kuno kwatomupfimbwa. Apa ndine 2 years. Eh. Ndiri mumba ndiri. Eh. Ndine murume kugara. Eh. Handomboonana nemunhu. 2 years murume wandagara naye. Eh. Ndiri mumba. Eh. Pamashure ndaiti ndotongodana nemunhu Eh. tokungoita zvese handiti. Eh. Pazondifona ndotopindura rafa asisina basa newe. Eh. Kana kuita muiye ndiye asingadii Achakutsvaga. asinganditsvagi. Eh. Kana handitombochitsvaga nditombono Basa basa naye. nazvo. Saka wazogara naye chii? Wambochovha naye chii? Kuchovha kwandaita naye Eh. inhau yekuti pandakanobatsirwa ndovakazotsanangura. Eh. Because chinonetsa chinhu chetanandakamata Eh. ndikasenza Eh. handitambiri. Eh. Ndikasenza handitambiri handiti. Eh. Saka zvinhu zvaindishungudza because shungu dzandandinadzo ndaiti ndoda kusenza ndochengeta mubereki wangu. Eh. Ndozoti ndonorohwa. Eh. Saka ndakanonoka kunorohwa ndichiti ndotangaita sei ndasenza ndikasenza handitambiri ndasenza handitambiri. Eh. Kutya ndazozvitsvaga kuti kunetsa life yangu chii. Eh. Ndo pavakazotsanangura zvese kuzogara kunoita nemurume uyu inhau yekuti tiri pakubatsirwa. Saka ikavava ndakushingira ndichiziva handiti kuti imhepo. Because handaitombo kuti handidana nemunhu ndizvozvo handitombonyengerera handinyengereri ndozichasenza ndizvozvo. But kuroorwa ndaitoda. Saka hameno zvaingoita hameno zvazvaita zvazvaita ndikoko. Saka apa kutozogara ndakuziva kuti imba ikavava murume akashusha nekuti ndikagara nemurume otanga ndikagara nemurume atishandei shandei atishandei shandei ndobva amira basa ndindaishanda ndinoenda kuti vamwe ndikumuita sei Umuchengete. nditi Okay. pandakashingirira tichagwa kubatsira hazvashaya basa. Wechitu futi ndati garei naye achishanda ndati fambe fambe haachaita sei Haachashanda, ndiri kumuriritira. Saka unozvibvunza kuti ndiri kunyengererei kana ndakabva nemunhu asina kundiroora asi kuita sei kuti ndiri kumuriritira. Uyu futi ndizvo zvimwe chete. Unoti munhu uyu kunarairwa zvaanenge akutodyina vana kuti vana undiroora. Saka ndazonyatso nokufamba manje. Munhu anotonzi usarame imhepo iri pauri yekuti utambiswe nevarume uchiita sei uchisiwa. Handaitombozvitsva handini. But zvaizondirwadza kuti ndiri hure. Nzee uri hure ndikati handisi hure. Ko ini ndiri muna mbao here? Inga ndiri muna decent one. Zvikanzi saka kana uchiva nevarume unonge unongori chii? But inini ndechiboko zvino because ndanewe takonana. Ndinoda kushena makandinako so pekuti ndinoona ndokushaya kuterama kwamutaura nasekuru kuti ndinofana andinyengerere. Enda vamazvo andinyengerere enda. Saka vanoramba vachiwanda ka vachiverenga. Apa hausuzoti uri kutofamba uri kutoverengwa kuti chi Uri. zvidhindo zva zvidhindo zvaira zvawanda kuti zvinhu zviri normal zvidhindo yuwi. Zvidhinda zvavo. Saka sekuru azoti Chivhura masaki. Tanga ichivhurwa. Handi. Vachizarura sango. Aiwa. Zvaita. Eh, ini chero ini aiwa. Papi yaramba iri Vakadzi papi. chaizvo. Vasarenda. Aiwa kwandiri mbudzi. Apa Vasare. unogona kurohwa futi. Ukasarohwa, ah, varume vacho vanogona kuti wandei. Uchipinda mapinda vamwe. Ultimately kuzvipedza. Mapinda. Aiwa tsvina dzakadaro. Chaita mumwe ndochiitawo. Ichaita mumwe ndochiita. Chaita mumwe ndochiita. Ini ndisiri. Aiwa, handimati kuzvipedza. Kwangu kusaziva. Kuzvipedza kusati ndambokutsiura ndikati ha mwanangu, iyi mhepo dzakaipa dziripo pauri, asi pamwe pacho panoda kuti munhu azvimirire nekuti patori nezvimwe zvinhu zvekuzvijaidza zvisina basa. Hanzi pane patinoisa mhepo pamberi iyo isipo. Wachachijairira zvekuti ini ndo magariro angu. Uchijaira zvinhu zvisina basa. Zvisiri izvo. Enda unoshanda nemaoko ako, ndichakukumburira unoshanda nemaoko ako ukupinda imba yako, asi iwe unoda kuti nyatsoishandwa chaizvo ndishavire chiurimbo echiuriya. Ini ndikuudza vanhu zvoga shavi ichi. Saka Saka Ticharoma shavire chiuriya mwana kazi tezondopera zvisinei mumwe mubvunzo mwana. Kana zvichema. Mumba menyu makazvara muri vangani? Wauya uri wega? Tiri two. Muri vaviri. Na, alright, pakanaka. Musikana? Mukomana. Mukomana. Upenyu hwake hwakatoti Ruminitsa. Ari kupi? Ari muno. Komadi kuyamisa. Kutouya kunoku itori mhosva. Kunani? Hama dzamai vangu. Indasanda kubvunza makore nemakore mangani? 39. Makani? 30. 39. Okay. Vamboenda achigeza. Hanzi imhosva kuhama dzekwamai avo. Havadi kuti mupinde matare. Waane makore 37. Atinatoziva ndikunosango. Mwana handina. Murume? Murume kutogara imba yandatogara isisi sekuru ndiyo iye ndini ne2 years, anditi ne2 years yandatozwa kuti ndakuenda kubatsira kuti aiwa imekongese kugara musha usati usarama usade kuti ndakudza chamunyengerera. Saka pakubatsirwa pamashure pandakamboita, mumwe mubatsiri akatomanya ndi kune vabereki vamai vangu Eh. Vakakurukurwa nezvavo mwana uyu zviri kuitika paari zviri musha menyu. Saka ndobva ati mbuya mai vamai mune chinhu chamuinacho kuda muchidzosera. Ndobva vati ehe. Saka vana kufara nazvo zvikanzi wapumha mai huroyi. Saka maona ndaida kuti vana vavo vakati isusu hatigoni kudaira nyaya iyi nekuti ndaamai. Okay. And then ndichibva ndazo zvekuti unenge usingazivi chivanhu chinofamba sei kusvika ndazobvunzawo vamwe mazano ndofamba sei ndofamba sei Ndosvika pandakazosvika kumusha kuna sahwira wekumusha ndobva ndavaudza vandiperekedza kuna mbuya mai vamai nasekuru ndobva vanditambira zvakanaka wo kune kwawanzwa matambudziko avo kubva musha muno handei tichibva tadi taenda pavaudzwa sekuru nambuya Eh. mbuya munochinjamira chine munodi muchizosa vakati iwe ah makore atofamba nanhasi svika sekuru vakasvika pakushaya vakasiya zvakadaro Kune vane matambudziko kunyange nekuda kwezvipi izvozvo asi nekuzosumudzwa neni manje iko kuti vachizosebera vakuti tiri vana vakutya asi nekurwadziwa ndakati kusiri kufa ndekupi hameno kana ichizoripwa icharipwa handina kuuya nekuti ndinoda kuita musana ndikutsvaga kusunungurwa ndikazoenda kuhanzvadzi yambuya vakataura nasiso itira mwana zvaakumbira vakati ehoi nanhasi Nanhasi. Aiwa. Wauya kuzobatsirwa. Rega tizvisiye mumaoko achangamire. Tione kuti tinosvika papi. Nyota yenyu inoperera pano muri patsime. Tsime rinopedza nyota yemunhu wese ari muno muZimbabwe. Ndinotenda nebasa ndakasiya pfuma yangu yakawanda pandakabhadhara nemunhu wandakambohodha hodha naye kumashure uko handina kubhadhara basa ndakateza mamwe basa 2020 papo andakatsvaga basa Zvakupa ikora. Hanzi china seku Ati kana muchinge maenda musamakurumidza mugare panze apa tikubatsirei. Uchiri pano kuti ubatsire uchadzoka zvakare. Hey, chiinde. Unobatsirwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.